On a twist and turn event, madzibaba Nicholas Zakaria vorwara kutanga vachafa vachidedzera kuti mota ndakatengesa zvinhu zvaWikineli zvinopengesa mungwarire kurombeswa naseWikineli. No GD6, no money, no food. Madzibaba Nicholas Zakaria's shocking update. So hi guys, welcome to TFA Files TV. Ndonyaya iripo madzibaba Nicholas Zakaria vanga vachitaura teerai munzwe. Ya ndinoti makadi vatsigiri veKiyama Boys, ndinokutendai neminamato yenyu yekushuvira kuti ndiite zvakanaka mukati mekubatikana kwangu. Iko zvinhu ndava nani, musanetseke Mwari vari kuita kuti zvifambe. I'm sure mazvinzwira zvavataura. Isusu tinoti we wish him speed recovery, but nyaya iri pakuti vanhu vari kunetsana vachiti hatingabetsere munhu ane GD6, ngaatengese GD6 yake azvirape aende kuchipatara. Asi aripo close family kana kuti close friend, but munhu ari padhuze namadzibaba Nicholas Zakaria anyora achiti iye back from church anyway. I have seen comments on madzibaba issue, vanhu vachiti ngavatengese mota yavakapiwa naseWikineli vawane mari yemedication. I'm here to tell you kuti that GD6 yakatengeswa nguva yapfuura iyo at $75,000 vachibva vatenga karoli nebaby quantum nekaprivate. Zvese izvi hazvina kusvika $30,000 because zvaive masecond hand. Mubvunzo wamungatobvunza ndewekuti change yakaenda kupi zvavari kusvika pakushaya chikafu. GD6 hakuchina. Even mukatarisa the last interview yavakaitwa neZimbo Live, maitoona vaive vari paveranda muchiona everything clearly, hapasisina GD6. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, asi ndonyaya iripo. It's a shocking twist and turn event. Zviri kunzi madzibaba Nicholas Zakaria mota vakatengesa. Zviya zvatinotaura kuna seWikineli kuti usangope vanhu mota nevamwe vane vaunoona kuti dzinovanetsa mota idzi. Mota idzi dzinoda service. Mota idzi kuti uise fuel imari yakawandisa. Instead yekuti vavape mota dziri affordable kana kuti vazvitengere dzavo, vavape nemari havakwanise. Saka mungodzatizwa muchiona madzibaba Nicholas Zakaria vakazotengesa mota iyaya, because mota iyaya inotovadhurira, inotovanetsa yango service. Vakatenga kababy quantum, vakatenga nekarori, but problem ndeyekuti mota dzacho dzadzigara dziri masecond hand. Vamwe vanhu vari kuti ngavatore change, vamwe vanhu vari kudedzera kuti takakudzai kuti mucharombeswa naseWikineli. Thank you so much. Don't forget to subscribe.